nhau yaNemutsvangwa yaizoratidza kuti aiwa yachizokura moto manje noda kuti nhau iyi haizoda kupera iri kungotendera pano 1 pane update yapindira sanapinda mashoko abuda nyoka muherald ndopanda kuti bva subscribe like kuti on the bell icon nomuonekwa muchinzi the case of Harare businessman yaMutsvangwa and his 2 accomplices who are facing several criminal charges has been postponed to July 18. The state sought for a postponement pending finalization of investigations before Harare magistrate Mr. Dennis Mangosi. Skando mashoko rubuda pana vinzi awa navo yapostponiwa kusvika musi wa18 July. Awa chiro chinoshamisa vanhu kuti aikazve sei mwana wevakuru vemuZANU-PF vanova vanotungamirira nyika chaiyo aiwa achinosungiwa achindopinzwa muusungwa zvinofanira kungoti kurunzi kuri kusungwa mwana wapresident sezvamunongoziva kuti mainstitutions kana marepublic mazhinji kana mwana ingori linked kana kuna president kana kune vatungamiri venyika nhau dzavo dzechitotyisa kubata zvinongovhagwavhagwa zvinongonzi hanga zvinoenda asi ona nhau yaNemutsvangwa iyi aiwa inhau iri kutotsviriridza munomuona achikwidzwa achidzisiwa achipinzwa mujeri achibuditsiwa achinyiwa mabheo mhuri yeZimbabwe. Nhau yavo iyi yemaspeculations nhau yeStarlink yatozonesa nokuti chinhu chakashamisa vanhu kuti angonzi achingobatiwa nhau yeStarlink nokuti ndiwo waita zvemaartist ndaigona kuinstalla nekuti idi zveStarlink but pasangana chinguva 10 yakadzapuwa vana wiki nochivhayo awo muri Zimbabwe mutudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pekupostponiwa kwenhau yaNemutsvangwa pinda mucomment section medu mutudze mafungiro enyu so ano subscribe kulike chinotina on the bell icon.